Ko naimi, nei zvechimbodaro kuti mukomana akarara nekudanana nevasikana vakawanda anopiwa mbiri, asi musikana akangoitawo the same akadanana nekudanana nevarume vakawanda, vanhu vanomusema nekuti vakomana havanyari kutaura nhamba yevasikana vaakamboitisana navo. In fact anotowedzeredza nekuti kwavari it's a pride, asi kumusikana anotoedza, she will try her best kuti atosuppressa kana kuti atotsikirira, atodzikisa nhamba yevanhu vaakambodanana navo. Pane nyaya padiki-diki, nyaya iri pasetup kana kuti magadzirire amakazviita, handizivi kuti ndimi here vanhukadzi makagadzira kuti zvidaro kana kuti tongoti it's nature. Iwewe kana uri musikana, paunogeza wakachena wopinda mutauni, haubvumi mukomana wese kana kuti murume wese angouya achikuda. Haungotambiri murume wese wese angokudza kuti ndinokuda wototanga kudanana naye kana kuti wotorara naye. Saka kumukomana ane ability yekukonvinza vasikana vakawanda kuti vadanane naye kana kuti varare naye, anonzi ane high value nenyaya yekuti ari kugona zvinhu zvisingagonekwe nevarume vakawanda. Nekuti kune vakomana vasikatokwanisi kuaproacha rimwe level revasikana. Vasikana vaya vamunoti high class, vamunoti top soup, vasikana vakanyanya kunaka vanonganya kudiwa kana kuti vane mbiri vaya. Kune varume vekutoti level rake haatokwanisi kuaproacha kuti adanane nevasikana ivavo vasvinu, angatoenda kuzvima leftovers ameno zvasarira zvasiwa nevamwezvo. Maybe chinokonzeresa kuti zvidaro ndechekuti maybe 1 haana hembe dzinoyemurika, 2 haana style, haana swag kana kuti vibe ramunotaura rara yevasikana, kana kuti haatogoni kutaura, kutopfimba kwacho kutokonvinza musikana haatogoni, kana kuti haatorina mari, begi 0, hapana mari. Saka pasituation yakadaro manje yemukomana ari kutadza kudanana nevasikana vasvinu, vese vachingomudzikisira vachimuti hausiye klasi yangu. Pozoita sisi manje vekumaraini ekumasero uko, sisi Olivia kana kuti sisi Vanessa, vanonzi vanongoda munhu wese kunzi iwe hauna bebi, hauzivi zvinoita rudo, mhanya kuna sisi Nhingi havarambi munhu, otomhanya kuenda ikokoko. Pana sisi Olivia vanhu vese vanonga vachingota bvokonyera vachingopinda. Musikana iyeye haakwanisi kuita value kana kuti anzi anoyemurika nekuti munhu wese anokwanisa kungomupinda zvingori easy so. Saka murume wese waadanana naye, even aishaya vamwe vanhu vanomuda, akawana zvaaida pamusikana iyeye angari easy, haakwanisi kumupa chiremerera kana kuti kuwana value pamusikana iyeye, nekuti haakwanisi kuita confidence yekuti ndiye ega achadana nemusikana iyeye. Anoziva kuti vamwe varume vachangoya vachingopinda semapindire aakangoita iye, nekuti akatarisana madirwo aakaitwa nekuva nyore kwazvakaita, anoziva kuti ndizvo zvichaitika kune vanhu vese. Saka haakwanisi kupa musikana iyeye value nekuti anoziva kuti ari nyore kungotorwa nemurume wese wese, nekuti kwaari wacho iyeye wacho zvakangomitirawo nyore, akangopinda easy so. Kudai kwanga kuri kuti vasikana kana kuti vakadzi ndo vanopfimba varume, tomboti ndo zvazviri kuti vasikana nevakadzi ndo vanopfimba varume, hapana chaimbochinja. Ruzvidzo rwaingouya kuvarume and then pride yaibva yachinja youya kuvasikana. Ndopo wazonzwa zvichinzi Germany makazonyanya kureruka kani. Ungabva kwati mukadzi wese angouya achikupfimba unongobvuma. Zvivakadzi zvakashata zvisina shepi uri kungobvuma, vakadzi vane vana vasingomadha uri kungobvuma, shirikadzi uri kungobvuma, nzwirawo mwiri wako tsitsi. Ponzi Germany tipe maserious, hamungotori zvese. Saka uri kuona kuti ruzvidzo runouya kumunhu ari easy kungopindwa so, and then pride inoiswa kumunhu anokwanisa kukonvinza vanhu vakawanda kuti vadanane naye. Ngatimbopa example yeUEFA Champions League kana kuti yeWorld Cup yakabva kutambwa gore rinori. Dai World Cup yanga iri very easy to access, zvokuti Zimbabwe ingadai ichitonzi ine maWorld Cup 5, Mozambique ine maWorld Cup 10. World Cup iyoyo yanga isikakwanisi kuita value kana kuti chiremerera, nekuti nyika yese inonga ichikwanisa kungoitora anytime. Saka chinoita kuti ite value ndeyekuti nyika shoma ndo dzinokwanisa kuaccessa World Cup. Chinhu chiri nyore kuwana hachipuhwi value nevanhu, nature ndo zvaingori. Asi in conclusion kana kuti mukupendera video inoi ndiri kungoti varume, mbiri yekunzi wakadanana kana kuti wakarara nevakadzi vakawanda imbiri isina basa, isina zvainokupa, inofambidzana neshavi reurombe ende isina nhaka inobatika yaunokwanisa kuzopa vana vako. In fact inokuwestera maresources, wosara uri rombe, vana vako votambura pamusoro pezvo, ungosara nembiri yekuti ndakadana nemabhebhe akawanda nemabhebhe aipisa.
Zvinhu izvozvo kutaura chokwadi varume hazvina zvazvinobatsira, ende handikurudziri kutambisa mwoyo yevanasikana vevanhu. Kana uchiziva kuti mwana wevanhu haumudi, usapfimba hako. Zvekuti unoudza mwana wemunhu kuti ndinokuda uine zvimwe zvinhu zvawakatageta hazvina kunaka. Itai mbiri dzinoyemurika, itai mbiri dzinonyorwa mumabhuku, itai mbiri dzinopuhwa maNobel prizes, kwete idzi mbiri dzemadhirezi dzisina kana zvadzinokupai varume.